vakomana vekozwa vamuziva kuti aiwa they've got their intelligence system. Vari kuya panava vachiexposa vakomana aiwa vari kufamba vachitenderera vachienda against mashoko ataurwa nemutungamiri wenyika. Ngese inozviziva nekuda kuti mazuva ano munyika yeZimbabwe people they are just basing on social media. Mutungamiri wenyika anyatsobuda pachena akataura kuti aiwa ini vakomana ndoda kumbonozorora, but unoti vakomana pane vakomana vari kufamba vakaita sevana John Paradzi ava vachifamba mumaprovinces aiwa vachimono raise maforces nemapowers vachiti aiwa toda kuti mutungamiri wenyika ramba achitonga svika 2030 vatikuona zviri kukonzeresa chaos nebopoto nebongozozo muthe regime. Sanapinda masviko anobuda nyira panapa subscribe or like or turn on the bell icon. Tipinda panapa pakozo anopostera this picture amuri kuona ironyera chiti. So John Paradzi was moving around the country's 10 provinces, meeting chairpersons. He is pushing for an unconstitutional 2030 and expulsion of general, then replace him with a woman. The Diadaya Youth Conference tomorrow seeks to correct this, but still he is planning to bribe these youths as counter. Thomas panobuda chifumurwa nevakomana vekozwa vachiti aiwa imakomana tiri kuziva ihuro wenyu imimi muri kuya muchihwanda nedzara mutungamiri wenyika muchaizivi muri kudai muitira mafavors kana kunge muri kumufarira, but back mumasoro ndimakomana muri kuparadza nyika. Kutozomudza kuti kwakadai kwafa vanhu vakadai kwakadai kwazobuwa mari yakadai, ndimakomana muri kuya muchiita zvinhu zvakadaro zviri deti muchisvibisa zita remutungamiri wenyika. Zvoita sekunge the regime muri kuita mafactional fights, but variwo vakomana vari kuzviita. Chimotodza mafunguro enyu muri kudiwa pamusoro pemashoko ari kufamba uchitenderedza aiwa amuri kuona kuti ari kuenda against zvinhu zviri kudiwa nevagari venyika yeZimbabwe, people who are now tired and the regime. Tichiona kuti aiwa these guys vanozviziva kuti havachadi kamwe, but they are mobilizing kuti aiwa vanhu vatovada kunyange zvavo vanyatsokuziva kuti vakomana ava they are deadly, vakomana ivavava vari kukonzeresa mafights aiwa mubato ravo. Tiudzei mafunguro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Kana comment section medu, subscribe or like and turn on the bell icon.